Gift Osalosiziva. Panapa vanhu vaiva vachidemba vachiti ariwo zvavo vakomana vanga vachiadvocata for 2030 avo nyika ingadai yakapinda. Unlike vakomana veZANU-PF, tinoona kuti advocating for 2030 agenda chavari kuita chacho hapana. Vanhu vari kuafectwa nemafloods, vanhu vari kushaya chokudya, vari kushaya chokisa on the table. But zviri kuitwa naOstalosiziva zvashamisa vanhu vakati aiwa, these are the true leaders. Sandapinda mashoko semapictures amuri kuona muvidheo, mundoda kusubscribe like on the bell icon. Timbira paenda Osalosiziva anodangira achiti, we provided critical relief supplies to 21 families in Sizinda, whose homes were severely impacted by last week's devastating storm that left roofs destroyed and many without shelter. We will explore collaborative efforts with the Residents Association, City Council and business community to quickly secure and safeguard the affected homes. We extend our heartfelt gratitude to everyone who responded urgently to help those in need. Your selfless contributions have brought hope and relief to families affected by this disaster. To the best of our abilities, we will continue to serve our community with love and solidarity. As only Thomas Kwambrato kana Osalosiziva. Sema pictures amuri kuona aiwa akabata bepa nelist muchiona aiwa achishedzera aiwa those affected achivapa sezvamuri kuona vachipiwa upfu, mafuta nezvimwe zvakadaro. Ndo mashoko atiri kuona kuti aiwa vakomana ava zvavari kuita aiwa ndizvo zvinhu zvinopreziwa zviri kunzi nevanhu aiwa zvingadai zviitawo kumana veregime takadai takatoindosa tikamirwa nyika kudhara tikatoti aiwa hande yedu uripo, but iona vakomana vanonge vachinoita mamandra chinobhenefita macitizens hapana. Vanhu vari kuva vachidhauta kuti zvii zvavari kuda kumboachiva. Toona pamwe chete aiwa nemastudents akachangovhura chikuru muchiona vachipiwa mabhuku nevakomana opposition ava. Zvinhu zvinoratidza kuti these guys aiwa they are willing to change Zimbabwe. Tutse mafunguro edu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Ndakumesection medu, subscribe, like, and turn the bell icon.